chief nebasa raanoita rese iroro hawana kamubhadharo kwaanowana here anobhadharwa chief anotambira saka kutambira kwake hakwanisi kutsvaga bhajeti kake kuti angokwanisa kutengera motikari aiwa mari inotambira chief vanotambira mari yekurarama yekuti araramise mhuri dzake chief ane vana vanoendawo kuchikoro maisenti anditi vanoda kudya vanoda kupfeka mhuri yachief inodo zvinodiwa nemunhu history yacho kubva kudhara according to history yemuzimbabwe ana mutapa state nana great zimbabwe handikuzi kwakune machief ende chief angari third pahierarchy kubva kuna king handikuzi every year annually paitwa mabiko enzi moto mutsva mabiko ekuti aitopiwa mombe isonli kuti yamodern day wakupiwa dzamotikari zvinhu zvakabvira kudhara zvichingoitwa vonana great zimbabwe urikuona aiwa chiri kunetsa nemi mana wayei mukingdom yese munhu wese akaeremomezenamomengani Tramba 200 anonyura mumadhara chifa chazoroka kupinza kuti mamisha kwacha kuna road dzekumamisha mombe inomeendesa ambulance amuri kuda yayo kunokwanya kudhara vakatombopiwa mabhasikoro but bhasikoro rakaonekwa kunzi harisi kukwanisa kukavha chipane area hombe yanenge achitombainini chifu yokumusha kwangu this is a second alright chimonyarara kana komana aiwa kana takuita kutisana naro komana mina ndambokubvunza iwo saka torasa culture yedu because pane modern world iwada kupindura iwe zvandakutaura kuti hamufane kuchinja culture ngavagara vachipiwa mombe idzodzo kana mazova pamota ndopakutozorasa kausha hatizive zvemota kumachifu kana kwakurisa vakatsvaga maassistance avo unozoti kupiwa vanoita mondo kupiwa vanoita mondo kudhara zvasvikaroti mombe setetuti mombe paipiwa something of a greater value paipiwa something of a greater value mombe ndochinja chakakosha mombe ese greater value mombe ezvazvifonera emurasi monoti haiuyerezve imi nyaya ndeyemachief here kana ndeyemaambulensi aiwa kani iwewe oright iwewe tsuro uona uyu bhonduka hasi unyatsonzwisa iwewe unogona kufamba bva pana pasvika chitungwisa here iwewe iwonyararewe uchifambirei nyaya yako unenge uchifamba uchiti ndiwani inenge iri mhosva inenge yaparwa ikoko ndeyei kana kuti yawapara
Omana. Utaenda kufamba usvika pataundi apa. Panoita 4 minutes nemotokari. Munoziva kuti chief ane mapurisa munoziva kuti chief ane mapurisa anotuma anenge achiita motikari ndeyekwenda unogadzirisa zvinhu kwete Government over so apa mutetsu. Chifa kana kwenda unoona mwana wake kuchikoro samutaura kuti mimi chife akuti kutora motikari yake kunoona mwana wake. Hafambire zvokungotonga mhosva chete. Kana iye anoitawo zvimwe development. Pane madevelopments anenge achiitwa mudunhu anodedzwa kune mamwe matunhu handizvo. Zvipatara ngazvitenge zvega tikubhadhara. Kunoku isusu hatingangoita kana kuri kupembera chakurapwa kuri kudhura vanhu vakatikomberedza mari yacho iri kuenda vamwe vedu vabanzi koya vari kubhadharisa vanhu iri kuenda ku kuserwa kune noise unoku kunyanya panapa. Basa reschool bus nderechi mbondiudzayo basa reschool bus. Ada upindura basa reschool bus pachikoro nderechi. Basa reschool bus pachikoro nderekuti chikoro kana vana vakada kunodzidzawo zvimwe zvinhu zviri kwaMutare zviri kuVictoria Falls ndopa transport yavo iyoyo yavanoshandisa. Mamwewo ndo anotera achitora vana vavo mudzimba achivaendesa kuchikoro. Zvinosiyana nemalevels echikoro. Maticha hafanonga achishandisa zibhazi zihombe here. Vanenge vachienda kupi nazo. Vanofana kuita kakana ka 30 seater kavo kekutopa vaneto matrip avo kuti varunoitawo sanganawo nemamwe maticha voita se. Totoshamisika tichiona chikoro chedu chisina kana pick up kana bus chirodzwa isisina kana bus school. Because of corruption yepachirodzi. Hauna kubhadharira, wakasika bhadharira. Hauna kubhadhara mari yebhasi. Mari yebhasi hauna kubhadhara. Mari yeleviyo indakabva pachirodzi gore ripi. Almost 30 years ago. Ndakabhadhara. Takabhadhara. Hapana munhu asina kubhadhara. Varipo izvo akakosha. Vakatopiwa ziya vaifanira kutopiwa ari kana marenji. Marenji Rover. Basa remachief especially ede muZimbabwe ndo makastudents eculture nenhaka yedu tsika dzedu. Saka vanofana kuchengetedza unhu wedu. Saka dzemazipipedi vanhu vanoita basa kutadza kwenyu hamuzvideka. Mamachief teererai muri kutambura kabhozi muri kugara mutaura hamuna chief iwayo teerera chikumbira iwewe muri muHarare imba yari kugara uze imba yabereka wako aiziva ko ndekanzuro asi chief inini ndonokupa pekugara wakamusha wako iwewe. Saka unoti havana basa se vanokupa ivhu rekuti ugare ugorima. Saka unode ndezvako andiri mwana wemuZimbabwe. Saka kwani muno muHarare muno muHarare wakambodza machifu achizakuyekwa nenyaya dzemalendi muno muHarare you own nothing.
hamuna land imi imba yamunogara izvako asi ndiri kuti uya kwangu kumushando pekugara pako gorima uri kuramba saka unoti handina basa gara kamuharare manje ukatazabhatira maletsi waya chero wakapiwa madhidzi unodzingwa but pangu pandokupa pekurima ndepako nemhuri yako nevana vako saka zvakaipei saka imi munofunga kuti makasununga zimbabwe musina pekugara machifa ane basa kumavakapawa moozanzati vozinovanichengetedza tsika dzemwe kumati kune umwe munhu wekuti haazive kana chifa wacho kuti chii saka zvinonetsa kuti tiwirirane panyaya chifa hapa pakutonga mhosva ndovaridzire nyika munotyeko kutonga mhosva nachifi kana mapara mhosva kamotonga moyaati chifi ukaroora iwewe wa munhu mukuru wakuda pako pekurima nemhuri yako unoenda kwasabhuku kutaura nachifi upowo pako pekurima pekugara panonzi pako nevana vako zvakaipegara iraiti yangu unofana kuwaakupirwa mari nemaland baron akozivimamukuona kuti machifa akakosha land baron anobva amwitira chifi kunoku kutaundi manje musha kwangu ngoma wangu ndisabhuku hadizi kana uchitoriwa pekugara ukataura nendinoenda nonokupa musha wako kugara munoma muna chako saka chivakasimaka ungatadzokuprotecta mgomo saka